Wikino Chivayo says, I'm not the one VP Chwenga instructs to build factories. Ndisadambira mashoko okuda chishamisa vanhu panguva ine Wikino Chivayo achireply kune speech yaataugwa naVP Kosano Chiwenga inozikanwa nemunhu wese. VP Chiwenga achiti aiwa kune vanhu panguva ine vanongomuka vaane mari vachingodhoneta vachiita sei dei havo vatombonovaka mafactories pamwe nyika yaendera mberi. Ndisadambira mashoko anobuda panguva ine Wikino Chivayo achireply kuna VP Kosano Chiwenga ndobva subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa munhau muzimu aya vanobuda vachiposta vanyora vachiti Wikino Chivayo says I am not the one VP Chiwenga instructs to construct factories cause I had my first $1 million 25 years ago. Ndo mashoko anotaurwa naWikino Chivayo achireply taona this post yamuri kuona aiwa panguva ino zimu ai inoposta yobva yaisa nevhidhiyo raVP Kosano Chiwenga zvamukona rakanzi Wikino Chivayo says I'm not the one VP Chiwenga instructs to construct factories cause I had my first $1 million 25 years ago. Ndo mashoko ataurwa panapa. Wikino Chivayo taura mashoko achiti aiwa $1 million angu ndaandinawo 25 years ago. Saka dai kwakunzi VP Chiwenga vari kudirecta mashoko avo kwandiri aiwa ndikadai ndaita action plus nemari yangu aiwa ndakaita kudhara vangade vakataura kare. Mashoko ari kuda panguva ine anoonekwa kunzi Wikino Chivayo achitora the lead panguva ino in donating and pamwe chete netimu yake inozikamwa vana Delish Nguwaya, vana Sakupwanya nevamwe vakasiyana siyana vasanganisira vana Tungwarara and the likes. These are people who are leading empowerment munyika yeZimbabwe vari kuonekwa kunzi ndo vanyatsarudza kuti vane mari vari kudhoneta nekuita zvimwe zvakadaro. Panguva ino hatiri kuona VP Kosano Chiwenga vachiisa mashoko vachivakandira mafireworks. Panguva ino Wikino Chivayo kuresponda kwaita zvinoratidza zvabaya pamwoyo. Pinda comment section medu mududza mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pemadevelopments awa. Pinda comment section medu mududza mafunguro enyu, subscribe or like chete on the bell icon.